vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 30 ekuberekwa. Ndainge ndakambororwa pandainge ndichiri kuZimbabwe. Then ndakazoti ndarambana nemurume wangu ndokubva ndazobva kuZim ndichibva ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Ndichinosvika kuno kuSouth Africa ndakangosvikirawo mumaoko eshamwari yangu, but ndakati ndava kutanga kurarama neshamwari yangu, zvose zvaainge achiita ndainge ndisingazvifariri, because iye anozvitora kuzviita slay queen. Kana mukaona zvaari, kana mukazotarisa vana vake variko kuZimbabwe, vana vake vanotambura. Munhu uya wekuti kubva zvaakauya kuno kuSouth Africa akabva angozviudza kuti kuno ndo kwatova kumusha, zvose izvo zvinoitika kumusha haanei nazvo. Vana vake vanotambura zvekuti vanozotoita zvekuzotongopiwawo bhutsu nevanhu vekumaraini, because vana vanosvika pakuenda kuchikoro vasina kana bhutsu, kupfeka maslippers mwana obva aenda kuchikoro. Yet amai ndakazoti ndasvika kuno ndokubva ndaona kuti amai vacho vanotozviita slay queen, and each and every time vanogara vari kumaparties, and not kumapati kwekuti kunenge kuine vanhu vanenge vasina mari. Vanodanwa kumaparties kwekuti vanhu vanenge variko vanhu vanenge vaine mari dzavo, vazhinji vacho vanenge vari varungu, kana kuti vaya vanowanzokubata tender contracts, saka vanhu vanenge vari mamillionaires ega. But iye shamwari yangu uyu, I don't know why, kuti angori munhu wekuti asingakwanisewo kuti kana apiwa mari obva azoita take care of her kids back home. Ndakati ndasvika ndikaona kuti shamwari yangu ndo zvaainge ari, nayewo ainge ava kundikwezverawo kuti ndinge ndichimujoinawo inini mukoma, even though ndakangoona kuti painge pasina yekutamba, tainge tava kungoenda tose kumaparties ikoko tichinonwa doro, but shungu dzangu dzainge dzingori dzekuti dai ndakwanisa kuwanawo basa. Saka murume wose anenge andikecha for that night ndaizoti ndinaye ndaizongomuudza kuti ndo zvandinongoda kuti dai ndakwanisawo kuwana basa. Kana ndikagara ndawana basa ndobva ndazokwanisa kuchengeta amai nevana vangu vandainge ndakasiya kumusha. Kudzamara ndazosangana neumwe murungu uyo wandakatanga ndichashandira, then ndokubva ndazotanga kudanana naye. Murungu uyo ainge akandikecha for one night mushure mekunge tainvitwa kune imwe party. Takati taenda kupati kuya, then iye ndokubva azondikecha akabva anditora ndokubva aenda neni kumba kwake. Murume uyu iye anobva kuFrance, but kunoku akangouyawo for mamwe madiplomatic reasons, saka akati anditora kudaro. After to spend some time ndikabva ndazongoramba ndongomudembera, ndikamuudza kuti ndiri kutongotsvakawo munhu anokwanisa kundipa basa. Akabva ati it is fine, ndichaona kuti ndoita sei, but due to security zvinokwanisa kuzonetsa kuti unge uchindishandira. So ndakangomushandira kwekanguva kadiki ndokubva ati kuti iwewe urambe ndichiti uri kundishandira zvinonetsa because of security reasons. Zvatinenge tava kutongoita ndezvekuti iwewe mari yatakawirirana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichakupa mari iyoyo, because iye panguva yacho ainge akati anenge achindipa 4,800 rands a month. Akabva ati tichawirirana kuti ndinge, akabva ati ndichange ndichikuitira zvose zvatakawirirana. So ndikabva ndazongotanga kungogara naye, but ndainge ndava kungogara naye as sort of like a prostitute inenge iri glorified, but ndainge ndisiri mukadzi wake. Nekufamba kwenguva then vakabva vazotanga kuhave some issues nemukadzi wake uyo ainge ari kuFrance, because iye ainge achida kuti mukadzi wake ange achizorelocata achiuya kuno kuSouth Africa kwatainge tiri, but mukadzi wacho ainge asingadi. Saka pakabva pazotanga kuita kaconflict. Kudzamara vazodecide kuti vaifanira kuti vange vachizohave a divorce. Varungu ndo zvavangori, kuti kana vakangoita ka small argument vanobva vatoti it is far much better kuti
tingoenda our separate ways kana kuri kunzi hatisi kukwanisa kunzwisisana. Saka at that time paakaenda through that divorce, inini ainge ava kundivimbisa kuti ndiri kuda kuti iwewe unge uchizova mudzimai wangu, and that possibility mukoma yekuti madoors angu ainge ava kuda kuvhurika manje, the doors of opportunities yekuti ndinge ndichizoendawo kuEurope, because ndo matauriro acho ainge achiita achiti all that you need to do kana kuri kunzi ukangokwanisa kungodzidzirawo mutauro wangu, then it can be easy kuti inini ndinge ndichizokutora, then tobva tazoenda tobva tanogara tose kuFrance ikoko. Those were like the exciting times in my life, and anything that you would ask me to do mukoma, I would find myself doing whatever, ndichizamawo kumufadza. Ndakacelebrate mukoma before the moment had arrived. Saka iye during that time when we were having our courtship, tava kutarisira kuti tinofanira kuti tinge tichizopinda tose mumarriage, I then realized kuti pane mamwe mademands ainge ava kungoramba achungoisa. Ainge asiri munhu wekuti ainge ari violent kana kuri kunzi ndinenge ndatadza kumita that certain standard that he had set for me. Saka aizoti kana ndatadza kumita those standards aingoita kamwe ka racism mukati, so not understanding kuti iye kana ainge akavenga vanhu vatema, saka why ainge achida kuti inini ndinge ndichizova mudzimai wake. I was going through a lot of stress at that time pandainge ndichigara naye murungu uyu, and aiti kana ndaachieve that certain standard yaanenge aseta for me, the next thing or the next task yaanenge achindipa inenge iri higher than the task yaanenge akambondipa before. So all of those things mukoma aigara ava kungondi criticize achiti vanhu vatema mune a lower IQ and stuff like that, ndokusaka usingakwanise kubatira zvinhu zvandiri kuzama kuti ndinge ndichikudzidzisa. Mukoma kuti kana wakangokurirawo uri munhamo, you don't have that chance yekuti unotanga kudzidziswa kuti chii chinonzi wine testing, kuti wine glass rinobatwa sei. Saka all of these things murungu uyu ainge achida kuti ndinge ndichizvidzidzira within a short period of time, because munhu aigara achingohosta mafriends ake akasiyana-siyana. Saka nguva zhinji paizoti kana pauya vanhu vaanenge ahosta, then vanhu vaya kana vadzokera aibva azotanga kukucriticize, like the way that I will be eating, the way that I was handling myself throughout the dinner, the way that I was not able to hold some conversation. Apa ivo vanhu ava vanenge vachitaura nechirudzi chavo, saka kuti ndinge ndichizokwanisa kucommunicate navo properly ndainge ndisingakwanisi. Saka abuse iyoyo, emotional abuse, yakazongoramba ichingoitika over and over again, and ndakabva ndaona kuti kunyangwe taiti paya kana tava mubedroom, abuse iyaya yaizongoramba ichingoitika because iye zvaainge ava kuita now ndezvekuti akatanga achatenga matoys, but matoys awa matengero acho aainge achimaita ainge asingatengeri kuti ange achindifadza naiyewo ange achifadzwa pabonde. It was all about body yangu inini kwaari yainge yava sort of like a toy as well, because ainge ava kutenga matoys aya ekuti inenge itori nhengo yemunhurume, and aikwanisa kutoti maitoita bonde ka3 kana kuti ka4 throughout the night, iye asingashandise nhengo yake achingoshandisa matoys iwawo, zvekuti pakabva patanga kuita sort of like a distance yainge yavapo pakati pangu naye, zvekuti anenge achingondishandisira matoys asingadi kundibata, asingadi kuita sei. The more yaakaramba achingoshandisa matoys awa mukoma, ndo paakabva azotanga kuya netumwe so tumabeads itwotwo akabva ati tunoiswa ukuku kusim 2. Saka tumabeads itwotwo mukoma tunenge twakawanda, so zvekuti tunopushirwa mbichana musim 2. Ndakambotanga ndicharamba mukoma, but semunhu wekuti ndainge ndakavimbiswa zvihombe here and there, ndakambozama kuti ndinge ndichishingirira zvekuiswa kusim 2, but ndega mukoma ndakabva ndati izvi handizvikwanisi. Akabva ati it is fine, kana usingakwanisi zvinhu izvi zvekuti ndinopota ndichikuisa mabeads kusim 2, let us try to find another way yekuti ndinokwanisa kuzofadzwa nayo.
iye ainge achida kuti inini ndinge ndichiva submissive towards him, then iye over azova dominant towards me. Saka ndo kamuraramiro kacho kaike katainge tava kuita, zvekuti nguva yose yekuti tinenge zvekuti nguva yose yatinenge takarara iye anenge achinditora as if I was a slave, zviya zvekuti anenge atondibata unhapwa, dzimwe nguva achitondisungirira paheadboard yemubhedha nemachains, then over azotanga kutambisa matoys aya. Iye ainge achiti ndo zvinhu zvinomupa pleasure izvozvo, but mukoma ndakanyanyisa kushungurudzika zvekuti ndakabva ndazongoita walk away. But sometimes mukoma ndinombozviregreta because right now ndichiri kungoshanda zvangu mabasa iwawawo emumakitchen, but ndinomboregreta kuti dai ndakangoshingirira ndakangoita zvacho zvaainge achida kuti ndinge ndichimuitira, maybe right now ndingadai ndakakwanisawo kuzoenda kuEurope. Zvaizvezvi mukoma kana ndikatarisa like upenyu hwangu ndiri munhu wekuti I'm not going anywhere. Kubva zvandakazorambana naye murungu uyu, upenyu hwangu hwakabva kwazongoenda down the drain. Ndingori munhu wekungoti ndiri kungodzungaira, so ndinogara ndichingofunga kuti maybe ndo yainge iri opportunity yangu yandainge ndakapiwawo nevadzimu vanguwo kuti ndikwanisewo kuzosvikawo kuEurope, but it was a tough one mukoma. Aiti kana chikuita zvinhu izvozvo waiona kuti munhu uyu ari kufara, but I could not do it anymore mukoma. Ndo patakabva tazorambana ipapo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakadanana nemurungu, mushure mekunge ndadanana nemurungu akati iye aikwanisa kuzoenda neni kuEurope, but zvaakazotanga kundiita zvacho kana ndega ndakazvitadza. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma Nash, ndiri kukumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 40 ekuberekwa. Ndikudawo kungopawo yambiro kune vanhu kunze uko, kana kuri kunzi vanhu ava vanenge vachiraramawo vari munyika yeSouth Africa. Zvaizvezvi mukoma Nash, murume wangu atori kujeri ende hatitombozivi kuti achazobuda zvaita sei, because mhosva dzake dzaakapindira mukati, one ndeyekuti akabatwa abva mukutenga iyo yavakati stolen property, then mhosva yake yechitu ndeyekuti akabatwa asina passport, asina kana bepa. Saka mhosva dzake mukoma dzakasungirwa dzakati one day hatitombozivi kuti achakwanisa kuzobuda, ende nemakore acho awo aari kunzi ndo aakatarisana nawo mukoma. Upenyu hwangu hwapera, because last time patakataura nerimwe lawyer iri malawyers aya malawyer estate, lawyer riya rakabva rati it is a minimum at least of 6 years, asi kana akapiwa maximum sentence makore ake anokwanisa kutopinda muma 10 years. Zvino mukoma, kana kuri kunzi murume wangu akapiwa mutongo we10 years, paachazobuda pacho vana handiti vanenge vatokura, ko inini ndinenge ndava papi neupenyu mukoma. Yambiro yangu ndeye kungoti please ndapota musatenga zvinhu zvekubiwa, nekuti dzimwe nguva kana ukazobatwa uine zvinhu zviya zvekubiwa unokwanisa kuzotofira kana mujeri chaimo. Murume wangu chakaitika ndechekuti iye aita zvekutenga malaptops achitengesa, zvekare nekutenga maTVs achitengesa. Saka murume wangu uyu pane paakazouya neimwe laptop iyi yainge iine kamwe kastika, so kastika kacho akatombozama kuti ange achikabvisa kastika ikako. Kainge kari kastika kainge kakangonyorwa kunzi Absa, but kainge kari kemetallic, so kakaita kunge zen'e. Akatombozama kukakwakanura but kakaramba. Iye akabva ati kana ndikamanikidza kutanura kastika aka zvinoreva kuti laptop iyi inobva yazoshata, then pakuzonotengesa laptop ndobva ndazoshaya profit yakanaka. Laptop iyoyo yainge iri nyowani laptop iyoyo. Iye akabva azotenga, munoona mabatteries ayaya anongonzi mabatteries epamabooster. Rimwe racho bhatiri raakatenga rainge richinzi ibhatiri rendege. Asati akwanisa kuendesa zvinhu izvi kumusha, ndo pakabva pazongoitwawo raid mulocation matinogara.
kugara vainge vachitongotsvakawo mapassports. Saka zvinhu izvi ainge asingazvichengeteri mumba, kune kumwe kwaainge achizvichengetera. Then mapurisa akazongoti adarika nepamba paya paya, vanhu vepo pavakangoonekwawo kuti vainge vasinawo mapassports ainge aine madays, mapurisa ndokubva angosecha. Mushure mekunge vasecha ndopa zvakabva zvazobatwa zvinhu zviya vaya vakabva vazongotaura kuti zvinhu izvozvo zvainge zviri zvaani. Then murume ndokubva azouya akabva azotorwa nemapurisa. Nanhasi uno murume wangu achiriko kujeri ikoko. Each and every time anogara achingoendeswa kukoti achingodzoswa, because ivo vari kuti vachiri kuda kumboronda maserial numbers epazvinhu izvo zvacho wanikwa nemapurisa zvichinzi ndezvemurume wangu asi zviri zvinhu zvekubiwa. Saka process yacho mukoma yakatoti rebei. Pari zvino murume wangu atova ne5 months angori mujeri, kana Christmas akatoitambira ariko kujeri, apa mutongo wacho asati apiwa mutongo wake. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi please, hama dzangu, ngatisatengai zvinhu zvekubiwa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, please post for me as hidden identity. Inini mukoma ndine chironda chiri pamoyo pangu, chironda chekuti kupora kwacho chiri kutonetsa nekuda kwezvinhu zvandakaitwa mushure mekunge murume wangu ashayika. Saka ndakaroorwawo nemurume wangu uyo ainge ari mukuru kwandiri. Saka takangogara tose kwe2 years, then iye ndokubva azoshayika, ainge aine dambudziko resugar diabetes. Saka ndakati ndichinofirwa nemurume, then ndakabva ndazomanikidzwa kuti ndinge ndichizogarwa nhaka. Mukoma, pandakagarwa nhaka zvinhu zvekuti zvakandirwadza, but chekuita painge pasina. Asi ndakazoti ndagarwa nhaka nemunin'ina wemurume wangu, ndo pandakabva ndatoona kutoti ndainge ndatotapurirwa chirwere. Bamunini ava vainge vachitorwara zvavo nechirwere. Takati tangoti garei tose kwekanguva kapfupi, bamunini vaya vakabva varwara very serious, ende mhuri yacho vanhu vacho zvechipatara vainge vasingazvifariri. Vakati vashayika, nemukadzi wabamunini nayewo akabva azotevera. Pandakazoona kuti neniwo ndainge ndava kurwara, ndikabva ndazoenda kuchipatara, ndikabva ndazobatwa chirwere cheHIV. Ndikabva ndatoziva kuti munhu akanditapurira chirwere cheHIV vainge vari bamunini. Nanhasi uno mukoma, secret yangu iyi yandakachengeta mumwoyo inogara ichingondirwadza, inondidzimba pamwoyo kuti pandakazopinda mumarriage ndaiva ndiri munhu wekuti ndainge ndakazvibata. Zvekare nemurume uyo akazondiwana wacho nayewo ainge akazvibata, but after azoshayika mukoma ndo pandakabva ndazopindawo mumatambudziko iwawo ekuti bamunini vakabva vazondizodza chirwere.